Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nash. Ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu. Kana mava kundiposterawo nyaya yangu, please ndapota mukoma. Vigaiwo chitupa changu. Ndinewo nhoroondo yangu yeupenyu hwangu yandikuda kuti ndinge ndichizokuudzaiwo. Zvakaitika kwandiri mukoma ndezvekuti inini nemurume wangu takanetsana mushure mekunge murume ada kuwana second wife. The reason why ainge achiti iye ainge achida kuwana a second wife, ainge achiti vana vatainge tiinavo hanzi vainge vari vashoma. Iye murume wangu ainge achiti namba yevana vaainge achida ainge achida kuti tinge tichizoita vana 6, but ndikabva ndati 6 handivakwanise because already tainge tatoita zvedu vana vedu 3. So kwandiri ndainge ndichiona kuti vana 3 vainge vakandikwanira. Kubva ipapo mukoma ndo patakabva tazotanga kunetsana. Budzamara azoti ainge afunga zvekuti ange achizowana umwe mukadzi zvekare. Akati ataura nehama dzake adzizivisa kuti ainge afunga kuti ange achiita barika. Ndikabva ndati zvepano ndazvitadza. Ndokubva ndazoenda zvangu kumba. Ndikabva ndamboti garei ndiri kukumba kuya. Amai vainge vati dzoka zvako mwanangu. Ndakazoti ndiri kukumba ikoko ndokubva ndazotsvakirwa basa kuSouth Africa. Ndikabva ndazouya kuJoni. Asi zvakazoitika ndezvekuti already ndainge ndiinewo munhu wangu wandainge ndichidanana naye. Inini nemunhu wangu tainge takasanganawo paFacebook because at that time ndainge ndati regedzai ndimbodzokerawo pamarket. Zvimwe kuda ndinokwanisawo kuzosangana nemunhu anokwanisa kutonditorawo tikatovakawo chimusha chedu. Saka inini nemurume uyu tainge takasangana paFacebook. Then iye mukoma akabva azondinyengerera kuti nditange ndazosvika kumba kwake ndisati ndaenda kuya kwandainge ndadaniwa. Mukoma akandinyengerera ndiri mubhazi achindivimbisa zvihombe. Akabva ati kana ukauya kuno ndinobva ndatokuita mudzimai wangu. Semunhu ainge ari paheartbreak, munongozivawo kana uri paheartbreak unenge uinewo kamweya kaya kekuti this is my chance, and once ndawana this opportunity I want to prove to my ex kuti I have moved on with my life. And murume uyu airakidza kuti zvimari zvainge zviripo. Ndikabva ndati ndazviwanirawo handsome yangu. Already ndainge ndatoisa munhu wangu paprofile picture, asi ndainge ndakaisa munhu wangu uya paprofile picture ndakahwandisawo dzimwe hama nevamwe vanhu vainge vari sensitive. This was like my greatest joy kuti ndakwanisawo kuzowanawo munhu ainge achindivimbisa zvidhafu. He was a caring man. Through the chats ndaitoona kutoti munhu uyu anokwanisa kuzonditreata ball. Ndiri mumbazi kudaro ndakabva ndati ndikati ndoita sei. Ndikabva ndangoti regedzai ndingoenda kuna baba ava ndimbonoona kuti ikoko kwavari kwakamira sei. Then ndakabva ndazoti zano nderipi. Ndokubva ndazodzima foni. Apa ndichidzima foni ndainge ndichiitira kuti ndisazoudza shamwari yangu kuti ndainge ndatova nechikomba, because munhu wacho akandidana muno muJoni, munhu wekutoti iye naamai vemurume uyo wandainge ndasiya kuZimbabwe vane ukama, but ukama hwacho ndewe kure. Apa painge pasitomborina kana 3 months inini nemurume tabva mukusiyana. Saka ndakabva ndanyara ndikati kana vanhu vakazviziva kuti already ndatova kutoenda kune chimwe chikomba, vanhu vaikwanisa kuzoti ndainge ndatogara ndiine chikomba changu. Saka zvandaita ndezvekuti pose pandinenge ndichida kupa chikomba maupdates ndaingobatidza foni ndobva ndangochiudza kuti foni haina moto, ndobva ndachiudza kuti ndiri pakati. Already chikomba chainge chatotora namba dzadriver, chikabva chatoudza driver kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizoburutsirwa pagaraji ripi. Icho chakabva chaudza driver kuti chinenge chakatondimirira pagaraji ipapo. So bhazi rakazoti randidropa paya mukoma. Ndikabva ndatoona kutoti chikomba chainge chakatondimirira paya nezimotikari rino zimotikari kuita zihombe zimotikari racho. Ndikabva ndapinda mumotikari muya. Ndikabva ndatonzwa kutoti apa ndainge ndapinda machena.
asi ndakati ndichinopinda mumotikari muya ndakabva ndangotanga kungonzwa kubvunda. Ndainge ndichidedera mumakumbo umu, ndainge ndichibvunda nekutya ndisingazivi kuti why ndainge ndichitya kudaro. Ndakabva ndatanga kungozvisimbisa kuti it is just nervousness. Munongozivawo kuti kana wadanana nemunhu wako pasocial media, paya pamunonosangana unenge uine kamwe nervousness kaya kaunenge uinako, not knowing kuti kumberi uko zvinhu zvenyu zvichazokufambirai mune zvakanaka here, because munenge musina kuwana mukana wekuti mutange mambozivana. So murume uya akabva azodhiraivha, takazoti tava kumba kwake. Mai mwana murume uyo wanike anogara muzimba rakakura sei. Apa zimba iri ainge achigara iye nehanzvadzi yake. Akabva azondiudza kuti ane vana, akaita vana nemuSouth African, saka most of the times vana vake vanenge vari kumba kwemudzimai wake. Akabva ati iye nemudzimai wake vainge vari in the process of getting a divorce. Akangoti but atiri vanhu vekuti we will never get back with each other again. Asi chakandinetsa ndechekuti hanzvadzi yake iya yainge iri bofu, haione kutaura kwacho mukoma munhu wekuti anongoburitsa masounds so but zvacho zvinenge zvichitaurwa hazvitombonzwiki. Ende kuti ndinge ndichizomubvunza nezvekunzvimbo kwaanobva, waniki ainge ava kundipa wrong information, because zvose zvaainge akandiudza kubva kuFacebook ndakabva ndazotanga kuronda machats aya. Wanike munhu ava kutondipa totally wrong information, because paFacebook kwacho kwaainge akandiudza kuti ndo kwaanobva kwacho ndo kwanenge kwakavakira sekuru, hanzvadzi yamai vangu. Saka uyu murume uyu paainge ava kundinyengerera achiti tanga wasvika kumba, ndo pandakabva ndazotanga kutaura nasekuru. Handina hangu kuvazivisa kuti kuvabvunza kwese kwandainge ndichivaita inhau yekuti ndainge nditori nemunhu wangu uyo wandainge ndava kutofambira, asi sekuru ndakangovabvunzawo kuti ndinge ndichingomeka sure kuti information was correct. Asi painge pakaconfuse sekuru ndepekuti murume uyu pane chimwe chikoro chaainge achiti ndo chikoro chaakadzidza. Ivo sekuru vakabva vati muzukuru, chikoro ichocho chauri kutaura unoziva here kuti nepango inini pandakavakira it is about 100 kilometers, saka hazvigoneki kuti mwana wechikoro ange achizofamba each and every day achibva kuno kwedu achienda kune chikoro ichocho, because the distance is about 100 kilometers. So ndakangotiwo hameno handei paya pakunorara mukoma. Munhu ndava kumuudza kuti ndiri kumazuva, ende ndo dambudziko rangu iroro rekuti pose pandinofamba for a long distance ndinototi ndinge ndichizoenda kumaperiods. Hameno kuti ndakambosikwawo zvakaita sei. Ndakati ndichinoudza munhu kuti ndiri kukumbirawo kuti unge uchinditengerawo mapads. Mukoma hasha dzaakaitaka ndakapindwa neimwe fear, because akatanga kupopota akati at this time of the night wanga usingazivi here kuti uchaenda kumaperiods. Ndakati ndaigoziva sei? Handiti maperiods haana alamu here yekuti anotanga arira kuti nenguva dzakati uchazoenda kumaperiods. Ende achibuda kudaro wainzwa kuti apa munhu ane hasha, because ainge achita kurova madoors, kunyangwe mutsiro acho aakaita motikari zvezva zvehasha. Ndokubva azoenda kugarage akabva anotenga mapads. Akati adzoka achibva kugarage kuya ndokubva apopota akabva ati izvezvi uri kutonyepa kuti uri kumaperiods. Ndikati shuwa ndiri kumaperiods. Ko ndikagonyepereiko kuti ndiri kumaperiods? But mukoma ainge atochinja akabva ati manje totoita bonde, because ndagarisa ndisina kana kumboita bonde nemunhukadzi. Iye achitaura ainge achiti ainge agara for more than a year asina kumboita bonde nemunhukadzi. Ndikabva ndati okay, kana uchida kuti tinge tichiita bonde manje wauya here nemaprotection? Ngabva ati ndakanganwa ini, tichatongoita bonde pasina kana dziviriro. Mukoma tikabva tazotanga kuita bonde pasina kana dziviriro. Asi aiti ari pamusoro pangu kudaroka, ndainzwa kunge ainge asisiri munhu, asi ainge atochinja. Aiti kana aona kuti ndainge ndavhura maziso ndakamutarisa ndichida kudongorera kumashure kwake, because ndainzwa sekunge kumashure kwake kwainge kuine umwe munhu ainge akadongorera. Then aibva ati vhara maziso baby, nekuti ndiri kunakidzwa ndichiita bonde newe kana wakavhara maziso wakanaka wakadaro, achindinyengerera achidaro. Asi mukoma
aitorakidza kutoti ainge asingadi kuti ndinge ndichiona izvo zvandaifungidzira kuti ndainge ndichiona zvakamira kumashure kwake. Tapedza kuita bonde ndakabva ndazongobatirwa nehope dziye dzekuti kana ndega ndakashamisika kuti hope idzi dzakandibata ipapo dzainge dziri hope dzainge dzakaita sei. So ndakati ndakarara kudaro ndakabva ndazotanga kurota dzimwe hope dzainge dzichityisa. Ndainge ndichimhanyiswa ndiri musango nedzimwe mhuka, asi murume uyu aiita sekunge ndiye ainge achitumidzira mhuka idzodzo. Ndakazorota amai vangu vakashayika. Amai vakangopinda mubedroom muya vachiita zvekumhanya, ende vainge vachirakidza kuti kwavainge vabva kwainge kuri kure kure, vainge vachitoita zvekufemereka. Vakati vapinda mubedroom kudaro vakabva vati, mwanangu, ndadzoka, asi ndadzoka nguva yangu isati yakwana. Handisati ndava nesimba rekuti ndikwanise kukurwira, because kwandabva kure. Vakabva vati handisisina kana simba. Vakabva vazofamba vachiita zvekunanaira, vakaita zvekubatira pamadziro. Zvainge zvichityisa mukoma. Kamufambiro kacho kavainge vachiita, vaita sekunge painge paine zvimwe zvinhu zvainge zvichivabata, because vainge vachiti havasisina simba rekuti vakwanise kundirwira. Vakazoti vasvika pawardrobe paya ndokubva vazovhura door. Vakazotoita zvekutovhura door, vakaita zvekupfugama. Vakati vavhura door riya rewardrobe, muwardrobe muya makabva mazokwakuka rimwe zidatya iri mukoma rainge risina maziso. Rakabva raramba rongokura richingokura kudzamara razotozadza bedroom yose. Amai vakabva vangonyangarika ndokubva vazoita chiutsi. Amai vakaita zvekunyangarika kudaro vachiridza mhere, ndokubva vati, ndarwadziwa mwanangu, ndarwadziwa, ndava kudzokera. Iniwo nehope dzose idzi dzandainge ndarota ndakabva ndavhunduka ndokubva ndamuka. Ndakati ndichinomuka mukoma, chakandinetsa ndechekuti ndakabva ndaona kuti chikomba changu chiya chainge chakamira, asi chainge chakamira chakavhura door rewardrobe, chikabva chati ndiri kutsvaka t-shirt yangu. Apa kunotarisa nguva mukoma dzainge dziri kuma3:30 kunze kwainge kwava kutonoyedza. Chakandinetsa ndechekuti ndakati ndabatidza foni yangu ndokubva ndabatidza torch, then chikabva chatsamwa chikabva chati, ko uri kunditocherei? Hausi kuona kuti ndakashama here? Iye akati andiitira short temper kudaro. Ndikabva ndati pano hapagariki. Baba ava neshort temper dzavo idzi mangwana vanokwanisa kuzondikuvadza. Kubva that day mukoma, murume uyu ainge ava kungoita zvimwe zvinhu zviya zvekuti wega unongoona kuti iyi inonzi ibva pamba pangu wega. Ukuwo sisi vake waivanzwa usiku hwose vaingorara vachigomera. Waitonzwa kutoti kugomera uku masounds emunhu anenge abatwa nemadzikirira. Sisi ava vainge vaina caregiver wavo, asi caregiver uyu ainge achingoshanda only during the day. Zuva randakazoti ndainge ndafunga kuenda, munoziva kuti akati kudii mukoma? Akangoti bo. This was after auya neumwe musikana uyu ainge ari muSouth African, ndokubva angoti iworkmate yangu. Asi mukoma ndakaona kuti vanhu ava vainge vari vanhu vanodanana chete, because vakati vati garei. Then when it was late ndopa akabva azoti ndava kumboperekedza shamwari yangu. Vari tu zvavo mukoma, vakandisiya ndakagara paya ndirimo mudining room. Ndokubva vabuda. Vakati vabuda mukoma vakaita nguva refu vakangogara mumotikari. Then ndokubva ndazonzwa motikari yava kubuda. Ndikafunga kuti zvimwe kuda, sezvo chikomba chainge chaona kuti kunze kwainge kwavira, maybe chainge changopa workmate kuti inge ichienda nemotikari. Asi no mukoma, murume uyu akabuda neworkmate yake ndokubva azotodzoka. Ndatobatwa nehope, ndakangorara pasofa kudaro, and akangondimutsa, not in a romantic way. Akangoti, iwe ungarara pamakauch here? Ngwadi waenda kunorara kumbedha uko? Ndikabva ndatoona kutoti panapa handichadiwi. Then ndakazoti ndamuudza kuti ndafunga zvangu kuti ndinge ndichienda kubasa. Akabva angoti it is fine. Akabva ati undiudze the day raunoda kuenda. Ndikabva ndati even mangwana. Akabva ati bo. Ndokubva atotora laptop yake ndokubva atoenda online. Akabva atondibvunza kuti uroda kuenda kupi, ndikubhukire
bhazi ndokubva atobhuka bhazi. Ndakati ndichibuda mumba mechikomba ichi mukoma iye ainge achitevera mumashure. Then ndakazoti ndava panze ndatova padhuze nemotikari iye akabva ati ndakanganwa makizi emotikari ndokubva azodzokera mumba. Saka akazoti adzokera mumba ndakangonzwa imwe feeling yekuti regedzai ndingoenda ndinomudongorera. Then front door racho zvarakaita mukoma ndezvekuti kana uripo pafront door kana ukangopinda zvishoma unobva waona zvose zvinenge zvichiitika kumabedroom. Saka ndakangopinda then ndokubva ndazotanga kufamba ndichida kuenda kukitchen because the kitchen and the dining zvese zvingori in the same big room, zvingori neka nice interior design. So saka ndakati ndichifamba ndokubva ndatoona kutoti munhu ainge achitsvaira, ainge akangotarisa mubedroom make, ainge akatovhura bedroom door rake. Ndakati ndaona zvose zvandainge ndaona mukoma ndokubva ndashandisa another sliding door rekukitchen ndikabva ndatobuda muya ndokubva ndamhanya ndikaenda kumotikari nayewo akabva azobuda mukoma. But zvose izvo zvandakaona mukoma mumba memurume uyu zvakandikatyamadza. Akabva azoenda neni ndokubva tazonomirira bhazi riya apa ainge atondibhukira Greyhound riya rakati richisvika akabva ati tora mari iyi. Saka mapirwo acho andakaiitwa mukoma zvainge zviri zvezviya zverafurafu. Saka zvakandirwadza zvekuti ndakangogamuchira mari iyaya ndokubva ndangoisa mubhegi. But ndakati ndagamuchira mari iyoyo ndichinopinda mubhazi ndakanzwa hana yangu ichirova. Bhazi rava kufamba ndokubva ndabatwa nehope. Ndaiti pose pandinenge ndabatirwa nehope ndaibva ndaona bhazi riya richimedzwa nedatya. Ende bhazi iri raiti kana ramedzwa nedatya raibva raita accident. Ende bhazi iri raizoti kana raita accident inini neumwe murume ainge arimo mubhazi imomo, even though face yake ndaizoti kana ndapepuka kana ndikatarisa ndaibva ndaona kuti munhu wandinenge ndichirota anenge asimo mubhazi imomo. But tiri vaviri ndisu tega taizongofira muaccident iyoyo. Hope idzi mukoma dzakangoramba dzichingoitika kudzamara ndazotomutswa neumwe uyo ainge akagara pasaidi pangu achiti why is it uri kuti pose paunenge warara wobva watanga kuchema. Kudzamara ndazotoita zvekuzotomutswa neumwe mukadzi uyo ainge akagara panext neni akabva ati pose pauri kubatwa nehope uri kuchema, ko chii chiri kuitika kwauri? Wadii wambozama kunamata? Kuti ndinge ndichizomuudza kuti ndohope dzandainge ndichirota mukoma ndakabva ndangosiyana nazvo. Ndakangofamba bhazi rose ndava kungonamata ndichingonamatira pasi apa ndainge ndisingadi kuzivikanwa kuti ndiri muZimbabweni. Saka ndichinamatira pasi kudaro ndobva ndakabva ndazongonzwa zvichinzi mari yawapiwa irase. Ndokubva ndazopiwa vhesi. Apa ndainge ndisina kana Bible. Ndakatoita zvekuzotodownloada chiapplication cheBhaibheri. Vhesi riya mukoma ndakati ndichinorivhura ndakabva ndatongoona kutoti zvainge zvakanangana nekuti inini kufa kwangu kwainge kuri pedo. Takazoti taita recess mukoma ndokubva ndazofunga kuti voice riya randanzwa richiti mari yawapiwa irase. Mari iyi ndikufanira kuti ndinge ndichiirasa. Saka mari iyi ndainge ndakaita zvekuiisa mubra mangu. Saka ndokubva ndazopinda mutoilet mushure mekunge taita recess. Mari iyoyo ndakangoisiya iri pamusoro pechibhokisi chaichiya chinochengetera mvura yatinoshandisa pakuflasha. Ndokubva ndangobuda zvangu ameno kuti mari iyoyo yakazonongwa nani. Vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Anzi ndakati ndichinamata ndokubva ndapiwa Bible verse. Apa ndainge ndisina kana Bhaibheri. Zvakangoma hazvo vedu we.